Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirari 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara utena on the notification bell kuti pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapo uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe sikandi kuti subscribe and turn on the notification bell. Vadikani first update redu ratingotanga tati congratulations kuna Oriano namadzimai Serena. Vabuda mastreets esocial media vachikomekedza mhuri yeZimbabwe vachiti rudo rwamunotipa nesupport yamunotipa ndiyo yaita kuti tisvike patasvika muzuva ranhasi. Vatenga mudziyo wemota. Chakanaka mukaka haurungwe munyu. Da kusiya muchiona video wapedza kuona video skip this video nekuti manews updates asati apera ndatigari tawanza likes pa this video kuitira kuti zvitifambire tirambe tichingomatsudzura. Ndatione this video. Makadi muri yeZimbabwe. Mufaro wangu kudzoka kwamuri zvekubva pakutanga taingodzoka kwamuri. Chimwe nechimwe chatinenge taingoita taidzoka kwamuri. Saka nhasi ndava namadzimai Serena tine mufaro wakanyanyisa achieve something in our lives. Chikomborero. Zvanga sina kureruka asi nerudo rwenyu nesupport yenyu ndo patasvika pari zvino. Madzimai Serena munokwanisa kutaura. Makadi hama dzangu nasi nayo pane mufaro usingaiti ndichifara usingaite makati supporta kubva chiri apapa kusvika patiri zvinhu tinonzwa kufara nesupport yenyu nokutendai isingaiti ndimaita kuti titenge mudziyo uyu ende zvanga zvisiri nyore kuti tisvike panapa asi nyaya support yenyu nedo rwenyu ndimaita kuti tisvike panapa izvozvo nekuti zvanga zvisina kureruka zvechokwadi uchipinda mukombi vanhu vanenge vachingokunongedzera Oriano music tiri kuinzwa but pamwe pachona unotonoti uri kumokwa vanhu vanenge vachikumoka kuti nembiri yawanayo unofanira kunge usingawanike makombi but tisinei tiri vanhu. Saka naizvozvowo Mwari akatizarurira sekungozarura kwamunoitawo malikes nefollowing yenyu takwanisa kutenga mudziyo. Saka makazotiona mungoti kwazi sizoberenyi padhuze vanhu vauni mudziyo atanayo makationawo tinokumbirisawo musaregedze kuti kwazisa support yenyu ndio yatisvitsa patiri panapa tinokutendai. Saka tatidzoki kwamuri zvakare tingokuratidzai mudziyo watatengawo ndiwo mota yedu inonzi Sienta uye nekuno ndiwo mudziyo watinawo. Saka aiwa tinokutendai Mwari ngaramba achikuropafadzai rudo rwenyu rwuwedzero pamakatapudza ipapo pazadzikiswe malikes tinokumbira aramba achiwedzera tirambe tichikura izvi hatichakwirewo mumakombi takufambawo nemudziyo awa. Saka tinokutendai Mwari ngakuropafadzei. Madzimai Serena muda chekutaurai ndongoti ndiri kufara zuva nhasi ndakutendai nesupport yenyu saka Mwari vakukomberere kwese kwamuri. Amen. Maita basi. Next update update iyo yatiri kungoti zita raAngosaindi ivo ndo vanyora mashuko aya paFacebook pavo vachiti mapurisa wese achabuda akamomoterwa nenyuchi yaye kandai kuchikurubhi. So zviri kunzi maprofita kauti n'anga dzaya dzinoti tinotumira nyuchi hanzi muri vefake. Hakuna nyuchi dzinotumirwa paipai. Kana muchitumira nyuchi ivo vanobuda vane nyuchi vachizotaura kuti isusu takaba vachirurura kuti takaba vanodii kubatwa nemapurisa vosungwa. Hanzi mapurisa ndangoti tiri kusunga wese achabuda ane nyuchi. Hapana waunoona anobuda akamomoterwa nenyuchi. Next update iyo yanhamo Inesu wekunaiza boom actor wekunaiza boom achitaura kuti inini ndakawirira mukadzi. So vamwe wazoti iskit vamwe vachiti harisi skit. Ndakusiya muchiona video pedza kuona video zvazvolofika comment section. So akaoma mhuri yeZimbabwe kuzvitaura kudai kuda kutoti ndibatsirwe. Wanga uri musi wa18 November iri Saturday. Ndakanyepera madhamu wangu kuti ndikuenda kutournament yepool kumarondera. Tournament yesnooker. Ndobva vatondirongedzera mastika angu. Ndobva vatondisirawo zvigubhu zvemvura yakafriza mukula bag nemamwe madrinks aitonhorerawo mukula bag. Ndobva ndatobuda paya. Inini pandikabuda pamba ndakabva ndaenda kumba kwegirlfriend yangu kumandara.
ndobva ndanotora girlfriend yangu ndorabuda tibva taendawo kumafaro patikaenda kunofara ndopa tikazoronga kuenda kuloji takabva taenda kuloji tasvika kuloji kuya takaita zvese zvatada kuita asi tiri kuloji kuya girlfriend yakanditi chibvisa ringi yako ringi yako iri kundibhowa vanangobvisa ringi yayo chibva ndaigadzikwa pandikaigadzika saka tazopedza kufara muloji negirlfriend yangu takangobuda chibva ndatonosiya girlfriend yangu kumandara ndichibva ndaenda kumba saka ndakatozouka ndasiya ringi ndatovhunzwa namadhamu kuti ko ringi iri kupi ndakatovhunduka ndobva ndatongoti alright ringi patime yandachitamba sinuka ndazoibvisa ndobva ndaisa pakona pesinuka saka ndazokangana kuitora ndichatozonoitarisa madhamu angoti alright ndobva tagara 2 days 3 days 4 days ndikutobva kubasa ndikusvika padheni ndikuona ringi yangu exactly ringi yangu yakatiswa patebhuru totobvunza madhamu kuti ko ringi yangu mazoiwana kupi vangondipindura vachiti ndapfuura nekumarondera kwamaitambira sinuka ndobva ndangoiona ringi yenyu iri pasinuka ndichibva ndaitora exactly ringi yangu saka zvakundinetsa muri Zimbabwe kuti zvakundinetsa kuti madhamu ringi wakaiona kupi ini ndikuziva kuti ndakasiya ringi kuloji saka zvakundinetsa kuti madhamu ringi wakaiwana kupi ameno ndibatsire muri Zimbabwe ndibatsirewo handikunetseka handisikuziva kuti ringi madhamu akazoiwana kupi handibatsire muri Zimbabwe kune wese achabatsira mwana kuitira zvakanaka. Next update iyo yemota iyo yakabvira mutauni. Dakusiyai muchinzwa munhu wachona muridzi wemota achitaura mubviriro wakaita mota iyi. Inini satsirari ndafunga kusiyai tosangana zvekare munguva inotevera. Much love. So brother, ndasvika panapa ndaona pane mota yarazoti yabvira. Munokwanisa kutiudzira chii chanyatsoitika? Ndisiwa uchitoitika because patasvika panapa tine munhu akafanira kupika. Saka naburuka mota pandasiya mota ichirana because ndaida kungomuudza ndasvika tiende kumba. Saka kubuda kwati kuita mushopu shuya nemunhu yawo chingoti svike pamota ane abvaisa bhegi rake mota paadzokera ati achidada kupinda mutoireti. Inini pandakamira kusaidi saka madha vanga vari panze panapa ndovabva vatanga kuti one mota yabaka moto ndabakira kusaidi passenger side. Saka ina ndiri seri uko time dzandari hekti ndabva ndamhanya kutsvage fire extinguisher but moto wacho wanga uchiramba kudzimika wanga uchitowedzera. Saka patozosvika mafirefighters mota yanga yatobvira so ndopastage yanga maraizima ndozvaipasara yakaita achatriga moto kana chii handisi sure kuti chii. Oyo pari kubvira zvaendo